Kuwaye kuna mata, moyo unanawa, touya kuna Jesu bonesi wedu, nekutenda touya, uchishago chedu, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, tenzi oswedera, anetiti kunzwa wana wajijema, jesetino jisa, amakomba ake, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, apo anoyedza, zoisa kuna Jesu anobatsira, nemoyo wekuzira, obvisa chinetso, ora pawa kaneta, shakanaka kuwayo, mukuna mata.
Baba Mwari, toda kutenda Mwari panguva dzino nemukana watipa kuti tidze zvimwe zveukuru hwake kubva mukati meshoko rake. Toda kutenda Mwari musoro wedu wenyaya wachadza panguva dzino unoti Batsirai Jehovah. Batsirai Jehovah. Ngati kotamise hope dzedu tinamate. Baba wedu ari kudenga, toda kukutendai panguva dzino nekuda kuti muri Mwari sitiri vanhu. Takupinda mukati meshoko renyu, tinokumbira kuti muve pakati pedu ndigotibatsira mukati meupenyu muzita raJesu tonamata nokusingaperi. Amen. Toda kuti tiverenge kubva kubhuku raPsalms. David achitarisa zviri kuitika mukati menyika, anobatsirana naMwari kucherechedza izvo zvinoitwa pakati penyika nevanakomana vavanhu. Now taverenga panapa pana Psalms chapter 14 kubva pavhesi ya1 tichidzika nayo. Vhesi ya1 inoti, benzi rakati mumwoyo maro, Mwari haako, vakaora vakabata mabasa anonyangadza. Now panapa David achitarisa zvinoitwa nevanhu, ari kuti hanzi benzi paakagara achiona hanzi rakati Mwari hako. Saka vanhu vese vanoramba Mwari mukati meupenyu, vanhu ivavo panapa vari kufanidzwa naDavid kuti mapenzi vose vanoramba Mwari. Kune vamwe vanodzidza mukati menyika ino, vaya vatinoona mungave mukati memastreets wherever kwatiri vanotanga vakarashika njere. Ivavo David kana akavatarisa kuti no, ivavo havasi mapenzi, they are mentally disturbed. But panapa David ari kubuditsa pfungwa iyi pachena kuti hanzi benzi ndo rakati Mwari hako. Saka ukaona uchiramba Mwari munhu waMwari, uri kufananidzwa nebenzi. Vamwe vanogona kuti hatina kumbobvira takaramba Mwari mukati meupenyu hwedu, asi pega pega paunoramba kuteerera shoko raMwari, paunotsiurwa kuzvivi uchidzokera kumaruti sembwa, unofananidzwa nebenzi. Nekuti Proverbs anobuditsa pfungwa iyoyo pachena kuti uyo unodzokera kuchivi chake akafanana nebenzi, akafanana nembwa. Saka hanzi benzi rakati Mwari hako, hanzi vakaora vakabata mabasa anonyangadza. Hanzi mukati menyika yatiri kurarama, hama wadikani, kune vanhu vanoti kana vakatariswa nedenga vanonzi ava vakaora. Unozva chinhu chakaora, chinosemesa, chinonyangadza, chinosvipa mati. Tikasvika pane zvinhu zvinonhuhwa zvine honye, panapa ndo zvinoitwa naMwari kana akatarisa vanakomana vevanhu. Mwari ari kuti hanzi vanoita zvakaipa vakaora. Mubvunzo wandinawo kwauri hama yangu panguva dzino ndechekuti kana denga rakakutarisa nemabatiro aunoita zvinhu zvekubasa kwenyu, denga harigone here kuti muhofu makaora? Inzwai madhuve, kana makatariswa nedenga nekuda kwokufamba kwamunoita mutora vakadzi varume vevanhu muchiputsa dzimba dzevanhu, ichokwadi kuti kana makatariswa nedenga muri kunzi makaora munhu waMwari. Ukanga uchiverenga vhesi yacho inoti Jehovha ari kudenga wakatarira pasi kuvana vavanhu kuti aone kana wakachenjera uripo unotsvaka Mwari. Saka hanzi Jehovha ari kudenga akatarisa pasi akaona vana vevanhu kuti aone kana paine akachenjera. Ikapera ichiti vakachenjera ndo vanotsvaka Mwari. Unozva mukati menyika yatiri kurarama tiri kune vanhu vane natural intelligent yekuti nyika ino kana ichiva describe ndo vanonzi vachenjeri venyika ino. Asi panapa hanzi Jehovha paakanga achitarisa ari kudenga achitarisa pasi, hanzi vakachenjera ndeavo chete vanotsvaka Mwari. Kana uda kuva munhu akachenjera, munhu waMwari, kana uda kuverengwa pavakachenjera naMwari, tsvaka Mwari nemwoyo wako wose, tsvaka Mwari mazuva ese eupenyu hwako. Ipapo uchaverengerwa pakati pevanhu avo vanonzi ava vanotsvaka Mwari. Now utaita dambudziko revanhu vanomukira kuenda kumabasa vachinotsvaka dzimari, vachinotsvaka zvekupfeka, vachinotsvaka zvinhu zvenyika ino zvinoora. Asi panapa David ari kubuditsa pachena kuti Mwari akatarisa ari kumusoro kudenga kuti aone kana paine vanhu vanotsvaka Mwari mazuva ese upenyu hwavo. Inzwa mukomana, kada kuverengwa pane vanhu vakachenjera, tsvaka Mwari mukati meupenyu hwako, mukati meupenyu hwako.
vhesi ya 3 inoti panapa hanzi vakatsauka vose vakabviswa pamwe chete, hapana unoita zvakanaka kunyangwe neumwe. Hanzi Jehovha pakatira kudenga akatozvidemba akati vose vatsauka, hapachina kana neumwe unoita zvakanaka. Inzwa munhu waMwari, kana denga rakatarisa nhasi uno pariri kutsvaka vakachenjera, pari kutarisa mukati menzvimbo yeZimbabwe iri kudeedzera kuti vose vakatsauka, hapachina kana neumwe uyo unotsvaka Mwari, hapachina vakachenjera mukati menyika ino, mukati me-this world. Denga riri kuti kana rakatarisa riri kuti vanhu vanenge vose vakatsauka, vakatiza, hapachina kana neumwe unotsvaka Mwari, hapachina vanhu vakachenjera pa-this generation. Mwari ari kuzvidemba kuti hapachina kana neumwe. Hanzi ko vaiti vose vezvakaipa havane zivo here? Zvikanzi ko vanhu vese vanoita zvakaipa havana here uchenjeri? Ndio mubvunzo uri kubvunzwa panapa naDavid, kuti ko vanhu vese nhai Mwari vanoita zvinhu zvakaipa, vangave nedzimari, vange vaine fundo nema-PhD, havana zivo here? Zvikanzi naMwari as long as vasinganditsvake, kunyange vakaita mari zvakaita sei, mapenzi pamberi pechigaro changu. Kana ndakavatarisa, kunyange vakafamba nemotikari dzinodhura, vakafananidzwa nemapenzi nekuti havatsvaki Mwari. Kanga uchitoiverenga panapa inoti hanzi ivo vanodya vanhu vangu sevanodya chingwa, vasingadani kuna Jehovha. Hanzi naDavid, dambudziko rakanga riripo mumazuva ake ndo dambudziko ratinaro even mazuva ano. Hanzi kwanga kwaine vanhu vakanga vachifamba vachidya vanhu vachiita sekunge vanodya chingwa. Inzwa munhu waMwari, mukati menyika yatiri kurama tiri nhasi uno kune vanhu vanodya vanhu vachiita sekunge vanodya chingwa, havaguti kudya nyama yevanhu. This is literal. Hanzi vanodya vanhu sevanodya chingwa. Inzwa munhu waMwari, mukati menyika yatiri kurama tiri, kana kanga uchiona uchipinda pakategori iyi wakafananidzwa nebenzi, kune masaranisi, kune tuvana twanetsa mukati mezvikoro turi kunetsa, vari kuda kutsvaka kuraya vanhu vaMwari. Panapa shoko raMwari kubudisa pachena kuti hanzi vanodya vanhu sevanodya chingwa, hanzi vasingadani kuna Jehovha. Panapa Mwari anotsvaka vanhu vanodana kwaari nemwoyo unorevesa, vachizvipira mukati meupenyu hwavo vose. Hanzi vakanga vachitya zvikuru ipapo nokuti Mwari unogara parudzi rwavakarurama. Panapa David ari kuti hanzi zvinoitwa naMwari haagari pane vanhu vanoita zvisakarurama, asi anogara pageneration yevanhu vanotya Mwari. Zvakaitika panguva yaEnoch wechinomwe kubva kuna Mwari. Iye akafamba naMwari, Mwari akava so jealous about him, akati no, not this time, uyo haangaramba achigara pavanhu, rega nditore vakarurama aende kudenga kunogara vakarurama. Saka God dwells pakati pevanhu vanoita zvakarurama mazuva ese upenyu hwavo. Inzwa unzwe panapa zvinoitwa nachapter 12 vhesi ya 1. Batsirai Jehovah, nokuti vanoda Mwari vapera. Panapa David akudemba, David ari kuungudza kuti chaJehovha, pandiri kuona nemaso angu enyama, idi Mwari dai mabatsira. Mukasabatsira Mwari, idi zveshu hapana zvatingaite, nekuti vakarurama vopera. Inzwai munhu waMwari, dzainga vananta vane munamato wakafanira waDhavhidhi anoti batsiraiwo Jehovha, batsirai Mwari. Inzwa munhu waMwari, panguva dzino unofanira kuva nemunamato iwowu kuti batsiraiwo Jehovha, nokuti vanoda Mwari vopera, vada Mwari vapera mukati menyika ino. Nekuti maeldha ekuchechi pavari kuenda kumabasa vari kunotsvaka means and plans dzekuti vanganobesei mari kumabasa kwavanoenda. Dhoka painosara mukati medzimba, vakagara pamakuhwa, vakagara pakureva, vakagara pakuchochora vamwe. Hanzi ukaiverenga pavhesi chapter 15, hanzi vamwe vanoita nemwoyo unobata vanhu kumeso. Kune vanhu vanobraiba vanhu, vanonyepera vanhu. Panapa David ari kuungudza, ari kuti Jehovha dai mabatsira, nekuti rudzi rwuno rwapera, hapachina kana neumwe unoita zvakanaka. Batsirai Jehovha, nokuti vada Mwari vopera, nokuti vakatendeka havachipo pakati pavanhu. Hanzi even the faithful havachipo. David ari kuchema kuti Mwari, idi pandiri kutesa mayouth at this generation, there is no one who is faithful. Umhandara wakatorwa kachiri ka 17 years. David ari kungochema kuti Mwari, pandiri kutesa marriages at this generation, there is no one who is faithful. Inzwai munhu waMwari,
David ari kuchema ari kuungudza. Hanzi vanotaura mumwe nemumwe sezvisina maturo nokwake. Hanzi vanotaura nomuromo unobata kumeso uye nemwoyo muviri. Panapa David ari kutochema kuti vanhu venzvimbo yandigere, vanhu ve-this generation vanotaura nemwoyo unobata kumeso, vanotaura nemwoyo a double standard heart. Ndo zviri vanhu venyika yatararama nhasi. Vanhu havachagone kumira pazvokwadi, vanhu havachagone kutaura chokwadi zvachiri, vanotaura nemwoyo muviri. Ndo zviri panapa naDavid. Asi toda kuti tiipedze panguva dzino na17 verse ya15. Tinzwe kuti David anoti kudii. Anoti, ini ndichaona chiso chenyu pakururama, ndichaguta nomufananidzo wenyu pakumuka kwangu. Inzwa version yechirungu zvainoita. David achichema achiungudza kuna Jehovha pamusoro penyaya. Anoti, as for me, anoti kana ndirini nevanhu ve-this generation vandiri kuona, Mwari, as for me, kana ndiri nini, I will behold thy face in righteousness. Zvikanzi ndichatarira chiso chenyu mukururama. Zvikanzi panapa, I shall be satisfied when I awake with thy likeness. Saka panapa David ari kuchema kuti Mwari, kana ndirini zvangu Dhavhidha, ininiwo hanguwo Mwari, munhu ararama pageneration nevanhu vanobata vanhu kumeso, vanhu vasingarevi zvokwadi, vanhu vanonyepera vanhu, vanhu vanoita makuhwa, mugeneration nevanhu vanodya vanhu sevanodya chingwa. As for me, I will be satisfied when I awake in righteousness. Saka David ari kuti kana paine chinhu chinondifadza Mwari, zvinhu zvenyika ino zvingandifadza, asi kana ndirini, I am going to be satisfied only when I awake in righteousness. Saka David ari kuchema kuti Mwari, kana ndiri nini, ndichangozadziswa chete, havi yangu, nzara yangu, nyota yangu, zvese zvangu zvandingade, ndinogutswa bedzi kana ndamuka mukururama. Ndo munamato waDavid ari kuchema kuti batsirai Jehovah, idi Mwari nemabatsira, kana ndirini saDhavhidha, I am going to be satisfied when I awake in righteousness. Saka David ari kuchema pano, ari kuungudza pano kuti Mwari mukasabatsira, Mwari mukasapindira, idi vakarurama pachina, idi vakarurama vopera mukati menyika ino. Inzwai baba, inzwai mukoma, apo toita zvose, vamwe tichimukira kuenda kumabasa, vamwe tichimhanya kuenda kumadhiri, mamwe madhiri tichadhirikira, mamwe tichabudirira. David ari kuti hakuchina kana neumwe wakarurama, asi munamato wangu Mwari, dai mabatsira, idi batsirai Jehovah, nokuti vakarurama vopera, hapachina wakatendeka pakati pevanhu. Dai matibatsira Mwari, kana ndiri inini saDhavhidha, I am going to be satisfied. The only time yandasatisfyiwa, David akanga ari mambo, vanhu vaMwari, akanga aine zvese zvaida, aifamba nengoro dzemabhiza, akanga aidya zvekudya zvamambo zvaidyiwa namambo, zvekupfeka aipfeka zvaishamisira zvemazuva iwayo. Zvese David akanga aunganidza, zvose zvakanga zvakwaari. Asi David ari kungochema achiungudza kuti Mwari, ndingave nezvese izvi, mari ndingaite, ndingagare kunzvimbo dzinoshamisira, asi kana ndirini Mwari, I am going to be satisfied when I awake in righteousness. Chimwe tati kudza pana David ndechekuti aizviziva kuti David aizofa. Saka inzwai baba, munofanira kuzviziva kuti mungave nemari, asi mari haikutengerei upenyu. Mungave makadzokera pahealth reform, asi health reform haikutengerei upenyu. Mungadye zvekudya zvakataurwa naMwari, asi izvozvo haisi prevention from death. Aitozviziva David kuti nerimwe ramazuva ndinofa ini Mwari, asi kana paine chinhu chandigutsa, ndichagutswa bedzi Mwari kana ndamuka kuvakafa, when I shall awake in righteousness. Saka ndo munamato waDavid wakanga achichema achiungudza kuti batsirai Jehovah mukati menyika ino. Even vanhu vanonamata havachagone kumira pazvokwadi, angowo madhiri after madhiri, vanhu vanombadzurisa vanhu, vanhu vanoreva mari pamusoro peimwe mari avapa vanhu, vanhu vanonyeya hama dzavo, vanhu vasingade vabereki, vanhu vasingavongi,
vanhu vanotsvaka mari kupfuura Mwari. Ndo zvakanga zvapo pamazuva aDhavhidhi paainyora. Asi Dhavhidhi ari kungoti, dai mabatsira Jehovha, tadzoka pakururama. Dzokerai pakururama vanhu vaMwari, nekuti kana tikadzokera pakururama, idi ndorevesa Mwari uchatibatsira tikange tadzokera pakururama. Saka Dhavhidhi anochema noungudza, dai mabatsira Jehovha, batsirai Mwari. Zvese tingazwane mukati menyika ino, asi kana pasina kururama mukati meupenyu hwedu takafanana nemapenzi. Kana pasina zvokwadi inobva pamiromo yedu takafanana nemapenzi. Kana pasina kurevesa, kana tiri vanhu vanonyeya, vanhu vanotuka, vanhu vasingatendi, vanhu vanoita zvakarurama mazuva ese upenyu hwavo, Dhavhidhi ari kuti takafanana nemapenzi. Kana denga rakatarisa nhasi uno, hausi here kufananidzwa nevamwe vanoverengwa pakati mapenzi, yekuti Mwari anoti iri ibenzi. Asi panapa Dhavhidhi achema ati, idi Mwari dai mabatsira. Hausi here munamato wako hama yangu panguva dzinodzi, kuti newo pauri introspect yourself, pauri kuona madhiri and dirty games auri kuita, kungave kubasa kana wherever kwaunoswera kuri, haunawo here munamato wakafanana newaDhavhidhi unoti, idi batsirai Jehovah. Ehe, muri mufundisi munhu waMwari, asi manzwa nekucheka makwai aMwari muchitora dzina mafuta akakora. Haunawo here munamato wakafanana newaDhavhidhi unoti, batsirai Mwari vakarurama pachina. Kana vafundisi voita izvi, what more kune vasingatendi? Ehe, uri mwana wapasta asi haubviri mumadrugs. Haunawo here munamato wakafanana newaDhavhidhi unoti, Mwari dai mabatsira vakarurama vopera. Unoti, Mwari idi inini, nzara yangu, nyota yangu, havi yangu, I am going to be satisfied when I shall awake in righteousness. Kana uripo nemato akafanana newo, simudzira mwoyo wako kuna Mwari panguva dzino, apo toonamata. Baba vedu vari kudenga, toda kukutendai panguva dzino. Totenda neshoko renyu raya kwatiri, tichitenda naDhavhidhi anonyora paakatarisa vanhu vegeneration yake, akaona akacherechedza kuti zvedi vakarurama vanga vapera, panga pasisina kana noumwe unoita zvakanaka. Munamato wedu Mwari nehama dzangu panguva dzino, ndwekuti idi Mwari dai mabatsira, idi Mwari dai mapindira mukati megeneration ino ine vanhu vanozvikudza, vanhu vanoba, vanozviunganidzira pfuma, vasingachada zvedenga, vanofamba muzvivi zvakaipa, muzvivi zvichavashaisa denga mangwana. Dai matibatsira tigoruramiswa, nyota yedu, havi yedu dzigopera koga kana tatara chiso chenyu mukururama. Takutendai, takuongai panguva dzino nekusingaperi namata. Amen. Kasi Jesu ngikube Phakathi kwamalingo athuma yonkindawo, wena twala ngifihle isiqondiso esakho. Jesu ngikume
Ndinzwa kunakisisa Jesu waponesa Iro soko raura Jesu waponesa Ziwisa nyikatese Kumiriro kwenyanza Tenzi anotituma Jesu waponesa Tumiranyi panyanza Jesu waponesa Udzanyi banyangadzi Jesu waponesa Imbanyi ozvitsua Kana vari panyanza Pasiri chazorinzwa Jesu waponesa Imbanyi mudambudzo Jesu waponesa Ngeupenyu nerufu Jesu waponesa Imbanyi nekufawa Moyo unodamutsa Imbirani pakuva Jesu waponesa Ipa izwi pamweya Jesu waponesa Kuti ndudzi dzizoda Jesu waponesa Daidza kuponeswa Mumakomo neninga Rwiyo rwekukurira Jesu waponesa Ipa izwi pamweya Jesu waponesa Kuti ndudzi dzizoda Jesu waponesa Daidza kuponeswa Mumakomo neninga